ingori quick. I'm not supposed to be talking about the case, neither am I trying to create content, but I'm deliberately telling you this because my life is in danger. It could be because it was confirmed today that one of the guys, Martin, is actually a CIO. But hello my lovely people, welcome to my YouTube channel. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano pa Gibb's Diary TV. Kana uri munyowani pa this channel, chingo subscribe woba the notification bell kuti tino uploada zvinyowani usangana nazvo. Pano tinoona neupdate akasiyana siyana anoitika munyika yedu yeZimbabwe nemuma streets esocial media. Tine nyaya dzinopisa. Nyaya yandauya nayo nhasi inyaya yaZim actress Mai Jeremiah. Mai Jeremiah vari kuti vo life yavo iri pa danger zone mushure mekunge vaziva kuti mumwe wevarume akamarepa CIO. Mai Jeremiah vakarepwa mazuva apfuura vachinge vanzi uyai tikupe advert kuoffice kwedu, asi vachisvika ukoko hazvina kuziva vaviri ava vakazobhinya Mai Jeremiah. Saka Mai Jeremiah vari kuti vanogona kuhwanda enda havangatauri zvakawanda zvaitika kukoti kwavanga vaenda nhasi. Saka video ndo randauya nayo kuti munzwe Mai Jeremiah vachitaura. Makadii henyu muri yeZimbabwe, ndoda kutendai nesupport yamuri kundishowa. Ndoda kutendai nevasikana vabva kwandandigara kuMutamba Quarter Falls kuzomira neni kukoti. Ndoda kutenda nevekubasa kwangu vauyawo kuzomira neni. Ndoda kutenda vazhinji vari kutambanudza ruoko rwavo. Ndiri kuruona rubatsiro. Ndoda kukutendai mose. Ndangoti ndingokupai update ingori quick. I'm not supposed to be talking about the case, neither am I trying to create content, but I'm deliberately telling you this because my life is in danger. It could be because it was confirmed today that one of the guys, Martin, is actually a CIO. But we all reasonably doubt kuti vakuru vake vanenge achitaura vaitaura or whatever he thinks he was doing, abusing his power, who will condone such behavior. Hapana anokondona kutyisidzira munhu kuti ambate chibharo. Handina zvakawanda ndogona kungomambla, ndogona kungotaura nezvimwe zvamusingafari nazvo, ndogona kutoita nezvimwe zvamusingafari nazvo. But I just want to thank you for the few that are supporting me, the most that are supporting me actually. Zvandandichitaura kuti ndingotaura zvese zvese, asi maita henyu ndichange ndichidzoka kubasa kana ndazorora ndaokei. Ndokumbira muzonditendera kana ndakudzoka, asi Mwari ari mubatsiri wedu upenyu ndiri mupenyu. Maita